Zviri sekurent asi todhakwa kasi, but rodi tinoiona chero uri usiku pasina magetsi, maziso edu iwayo ndo magetsi, malights tinoona. Nozama vanhu vari kungotaura zvavo zvokuti kwanzi vari kupedza nguva. Ini chero munhu wese achati kwanzi kutendeka kupedza time. Ndini Mr. D. Vanhu vakataura ichi zvokutendekana kaizvi nguva yakatodarika kudhara. Kuunganidza ndozvinokosha. Nhasi zvamwe mwamwe achitaura apa soka, that is rubbish. Kwandiri ni Mr. D is rubbish. Panene nguva haina kuti kwanzi kuna chamisa kuna ani chicho, that is rubbish kwandiri nini. With Chiwenga, with chamisa katakuda zvenyika. That with chamisa, with Chiwenga, with Mnangagwa, with whatever kachakuda zvenyika. Zita remunhu richazobuda kumberuku. Tarova zvinhu. Ndonyari pamani. Ina handi munhu achitaura kaswiti tangi kake kuti kwanzizvo kuna chamisa kuna chichi. No. We know. Kumberi kuna anuku. Vamda kushandisa chamisa. Mama chamisa is stupid. Ima mona kataza ne makarwe. Mama ye chamisa. Ana pusaka. Zaza nekuhondo kwatakaenda kuyoko. Gozi waenda kunonzi kuna kusina mai akudzopi. Ndekuti hakuna waiziva. Kwete chamisa. Chamisa chitozori nakati garirwa namakarwe. Moda kutendeka iye. Chicho. Kulend ndoda kungwadza vanhu vanouya paplatform pako apa. Ngavauye vafunga dzakakwana. Ndini Mr. D. Vana vari kuya. Zvizukurushi. Mr. D. I am a great uncle of children. Handisi mwana mpwereni. Ndati vanhu anoya achida ngoti kutendeka uyu chamisa uyu chichi wato. No. Zvichazomboonekwa izvi after bhandiriya tasunga. Vakomana sungai mabhandiriya. Zuva ndakatava nenyaya yemasoja. Sungai mabhande vakomana tipinde muzira mani kufamba kumasoja. Iyi nyaya haichadiri kwanzi ningi. No. Nyaya yedu isusu iri mukembi. Vanhu havari kunzwa zvandotaura zvakaita sei. Ndini Mr. D. Handisi n'anga, handishoperi. Chakandiponesa muhondo ndo chandiri kutaura nhasi kune vana veZimbabwe. You people, imimi vana imimi masoja makabata futimi. Asi nguva yekutendekana iyi. Nguva yekutendekana futi handidi kutomboinzwa. Ndini Mr. D. Ngatipeze pazviri paground apa. Kutaura kubatsiri kuya. Chamisa, chichi, Chiwenga, chichi. No. Ngatipeze zviri paground. Toziva tachaira. Vanhu handiri kuda kuti vachaire ground. Vakomana ava vane futi mani. Muda kunditaure kangani kuni. Politics zenyu idzi dzekuti uku. No. Vano bye. Azati muri mumabhuku. Hakuna chichinorwadza.
kudla mari yemumabhuku kunzuri mbavha. Ungata mamiliyoni zvese zvichasarezvi. Mwari ndouri tesu. Murume woti makangwara here imi mwana kupanisha nyoka yemabhunu. Moti Mwari benzi. Ndikubvunza. Ndati muri kufunga kuti Mwari benzi here? Ndii makangwara, ndii munoziva mimi. Ndimuda kuenda kudenga kwacho kunoona Mwari. Vachitungamirai ichosara tichigadzisa zvegere zviri paground. Zvose zvichasara izvi. Iwe tagwire iwewe nachivhai wako nasikati wanzani nasikoti wako. Muri chikwata kani tokuziva muri mumabhuku. Asi nguva iripo iri kuuya ichiri kumhanya nenzira yemasoja. Ndini Mr. D. Yokulende hazvikuda kuti uteerere munhu anoda kukupa zvisorosoro. I don't want. Ndini Mr. D. Uvauze vanhu vavo kuti izvi zvamuna kuntaurira kazvi. Yes, iri basa rako unongomwaya asi ndozvigarira inini. Ndini Mr. D. Yoyo mapenzi kana ari kuninzwa anoziva kuti ndi Mr. D. Ina handina fani. Enani handisina zvenhoroondo mani. Honda akatangwa namagamba vafana 7 vanapita manyerere mani ava. Vatofira pano kusvika tazidonhedza. Ezakadonha 1. Hazina here kudonha pachimwe. Satosvika chii izvezvi. Hakuna inosimuka mani muZimbabwe mani. Inosimuka chiti iri kuenda kupi? Inosimuka chiti iri kuenda kupi? Nemapaloti zvese zvigananga zviri mumclassroom yavo yavanoita iko kuprekati famuko. Uku makemba kwausina zvigananga uku. Unziza majet fighter bomba yaya hakusina zvigananga uku. Vari mumirira action. Action inotangira paground. Dzowe hadzo vakomana manje vakuflya pamusoro apa. Ichi anaunziwa broadcast kuti Mnangagwa asisipo. Muchazoona ndege majeti achibhuruka pamusoro peZimbabwe. Enda kuna ropa ndikuudza. Anongoti inda dzake. Ipapo pastatus ndo pandiri kuda. Ndini Mr. D. Ndo pandiri kuda. Ndo pane mukoko kana ndikarumwa nenzvimbo ngangerega ndifire ipapo. I'm telling you. Ndikuudza imimi vana veZimbabwe. Musisaunza zvemakuhwa zvese. Ndati inini. Zvose zvinopera mai manjeshi. Ndini Mr. D. Chidhakwa beta. Handipengike. Dena ndipenga ndisiri kutaura zvandiri kuita izvi. Muniziva vana veZimbabwe. Musanyangerwa nevanhu vari kuti kwezi hatisina izvozvo. Ndini Mr. D. Program iripo yakatorongwa iri straight kwete zvikuti kwasi chichi. Program ndimi wavana imimi mune futi ndiyo program dzandokupai. Ndimi mune program. Mashoko angu andotaura ni Mr. D. Mubve maziva kuti kuna komanda anonzi Mr. D. Handisi drone commander ini. No. Ndiri komanda wehondo. Muniziva fana. Chibatanai apa kana muchidya idlai musi umwe chete mega muchidyira mundiro imwe chete. Kana chiri kudyira mundiro imwe chete kureva kuti brain dzenyu dziri pamwe chete.
Ndini Mr. D. Vana kuvhiringidza iyava vauze kuti futi kana usambovauza kufuridza nzira yemasoja sununguki vese uri kuota minzwa miti yeminzwa yeye furidzai nzira yemasoja ijeki. Ndikupamazve kwamuri imi mafana vechisozha musada kunzwa nhoroondo dzoti kwanise uyo ari kuti zvakati no handiti rabhora ndonambopa yafana example boxer chai asada kupinda muground kunorovana iye atobuda ziya kudhara zoreve ndazvipira munizvizive vafana vebhora ungonzi bhora raakutanga ziya rakutobuda chi ndazvipira kosi gembu rinouraka ukarohwa kusouth downs unoita se unofa asi riri bhora robhadhara mari amunozara akutamba asi ziya rabuda kudhara asi atamborikike bhora racho. Zvino imi mafana chitangai mabuda ziya manje ndichona kuti ukasha hwenyu hwakoka maoda kupinda munzira yemase ndini inini Mr. D moda ndonerei teerei mashoka andokupai mukateerera mashoka mubva mazuva tiri tese na Mr. D pamwe tinosangana mberi ikoko asi mafana pesa game naneta nevanhu vanongoda kutaura tumasitoriswa pamapuratifomu apa mapuratifomu ana Current TV yaka haazokutambisa haazekuti kwanzi unoda kurakidza kwanzi ndinonzwisisa stereki wauchaida kunzwisira wacho ndiani iwo chimamani nzara ndiye unoda kuti akunzwisise papuratifomu yaCurrent TV. I don't want ini platform yaCurrent yako iwe mufana kaiwo wabva muri muzukuru futi indakurisa asi mwana pwereni ndati nhasi n'anga handisi mweya handisi svikiro amene ikoko ndini misati ndikutaura mafana mani nhasi nasikati kutaura but palipomo amene ndiane panditaura zvinhu zvatondibowa handidi zvemastori vana vachitsva nemoto inzara kayoyo zimba ziri kupusika idzi nenyaya yenhamo muzimba mune bopoto nenyaya yenzara murume mukazi hosha toita sei wabuda kuti unozama zvinhu zvako chiyo wabatwa kochi chiichocho tarisa zviri kuitika kubhotoko pana mufana wana mumwe ndakanzwa achitaura pa ipapo pamapuratifomu ipapo akati anzizvo kubva South Africa ndizini ine handitombobvera ndada kumusvika kuSouth Africa kwacho kunoitei kwana Ramaphosa umwe wacho imwe china futi hazvikoni kuruzama kurarama variko zviri nani but hakuna nani kuri kufiwa kuri kuitwa sei chi whatever
mufana haiti kwanzi kwanzi kuna ndo mungamuli driver mabhazi we ando driver kubva ku Cape Town here Cape Town kusvika kuJubic 600 miles from Joburg kusvika South Africa border Zimbabwe 600 zachi 1200 wochipinda paya manje uku hanzi chinobva kuri nyore uku reSouth Africa ngatitarisane nezveZimbabwe noziva kuti zinara ingatorera munhu huku iri mukula box yaada kunodla kuma kwake masoseji ari mukula box yaada kunodla kumba kwake hapana department isipo ipo pabhodha reZimbabwe chokwadi ndiuzive kuti hakuna nyaya inopedza nyaya iyi kunze kwevafana vandiri kutaura kuti batai magidi enyu akwane pinda mfiriti ende hakuna ropa rinobuna mani enaizi kuti vanhu vanoda kuziva kuti chii chaizvozvo hakuna bhuku richadonha kudenga ende hakuna tsamba ichadonha kudenga kuti ekitai vakomana miromo yevanhu tisu tiri kutotaura pano pasi tipaground ndo pane nyaya vanonamata endai kumachechi kwai muchinonamata tenzi tiri nani asi vauzei jesu yekuti asi tiri kukwara nenzara regai kuenda kuchechi muchinonamata mbavha dziri kuba mari mani misoro yakakwana here imiwani imi magamenzi enyu machena amen munageza neiko kuchena kwemagamenzi enyu asi azi kuchena kwemwoyo yenyu mani masitupeti evanhu fangaiwo mufana iwe futi uchivhayo suka uri mungana wakapfeka gamendi kuchena hakuzi kuchena kwemwoyo wako iwewe wakapfeka mbada zvovana naiye mudhara wako iwe waunoti kwanzi maidhedi amene unozvivanisese ipapa naiye munanga gwacho nesikavha iyoyo one day muchaikwiribidza sikavha muhovhorosi yejeri nayo sikavha yako asi wapinzwa hovhorosi uniform yemujeri uniform yekuti ndakatadza pano panyika weza sikadi kupfeka chanzi pfeka mafunga varimo vari kuzipfeka vari kuda asi uniform pfeka nesikavhu yako pinda nayo futi pose futi haupindi nayo sikavhu yacho mujeri iyo zvonzi hazvibvumirwi izvi muno izvi kana paripo pane gona rako iwoyo munhu angagware sikavhu uchazoona kuti vachakutaura vafana kuti muno musikavhu hazvibvumirwi unoita sei ende havokaiona futi sikavha iyoyo ndini Mr. D vakomana vafana imimi vanatondera imi ndati ndiri kukupai go ahead ndini Mr. D asi mamwana ndiri chipoko hanzi chipoko hanzi chichukwane ndiri munhu atomhanyaso atoona kuti dii isusu but Mwari ariko imi chiitai zvandiri kutaura izvi sungai magida pamuri papoka ndakazviona kudhara makatobatana fazi venyu kungotanga kungoti kungodziridza akona kuridzira vachene ridzirai zvigananga
ende mutanga mavapa warning muchingopinda nepfuti dzenyu ngadzidhuke. Vanhu vachiona kuti mutambo uye wasiyana. Kama kuenda manje kustatus makufamba nenzira yemasoja ende hakusina fani. Ndati munoona kusina munhu uku kustatus uku ndini Mr. D. Ine chati kunzwa zvima paplatform idzi vanoda kuti hechi vatoti harisi dandaro kaisi, harisi dandaro. Time yedandaro yakatodarika nenguva yacho. Ndini Mr. D ndikukuudzai yakadarika. So time is limited. Vanchiziva kuti iko zvino ka ukwakuchitonhora ukwakuchipisa. Amen. Vanazo vakazvitakura zvitema zvenyika yeZimbabwe vachamhanya zviri very legendary. Hazina basa kuti kwanzini kumakwangu kwakaita sekunyepa. Zvose zvavari kuita vamwe vachacha netime kunosvika kwati ndege dzobhukiwa. Kana waPrevizi Mnangagwa unotobhuka ndege kuti ndiri kusimuka musi wakati. Yavhesheni yendege kai. Angonzi ngaingobaya zikodzikanorwana kumusoro. Haizi tax yekuti kwanzi izvozvi tosimuka. No. Yavhesheni unotorungwa kuti saka inofamba. By the time yauri kuita zvozvoka ndege yose tosimuka. Iwe Mnangagwa haubudi. Ndati haupasimuki pa Mugabe International Airport. Haupasimuki papa. Ndati zvichapera. Ene zvakunhuhwira. Iye Mwari pachake ane mweya waanopa kuvanhu vake vatsvene. Futi ziripo idzi. Inini munandite komanda wenyu here vafana? Yes. Asika kamana nditi komanda wenyu, teerera zvandiri kutaura izvi. Ndini ndotokutuma izvizvi, ndini komanda wenyu. Kwazvo zvimageneral zvose zvina nebasa rese izvi. No. Handichadi kuzvinzwa. Ndanetawo nevanhu vanouya pamaplatform vachingoti atumwe netumwe tusina nematuro ese. Waona kurakidza njere dzei uchimama nenzara futi. Chi? What does that mean? Ndini Mr. D. Today is Sunday. Vavana. Chirongai chirukai. Vakangwara ngwachibata mashoko angu imimi vafana ina handisina neumwe munhu izvozvi handisina zvokuti kwanzi bato yechi pati yekuita sei. What is a party? What is a party? Nonsense. Zvisazoonekwa gemuri ground yachaira yapedza. Ndataura kuti imimi mukadziridza chireka kustatus uku munoona kusina munhu. Ndinotokuudzai kani. Varipo ivo pastatus havasi kutoda. Vachauri pamhanya sei. Ngadzirire muone kuti vanomhanya sei. Vanomhanya zviri very legendary. Ndikuudzai. Ndinotokuudzai kani. Chai kuzongo broadcaster. Mnangagwa kusina. Mukati menyu vafana makati ko chirungu chinongonesa here. Shongoti no more Mnangagwa. We are announcing to you people of Zimbabwe. Vana mbuya nehanda. Nyika tatora. Vadzvinyiri vamhanya. Tavana vasipo. Ende havana time kurongedza futi kungobuda speed. Muchenjere mosangana navo vachingomhanya futi. Asi vamune mazuva batai. Kuyepa kwacho kwakatorongwa ndokune nyaya ikoko. Yes.
hapana pabuda paairport paya zvavo zvekarumu kavanobudisa goridhe rako kayakayaka vip yekuita sei zvinopera zvose zvanokusirira munanga gwesha ndonzira yavanobuda nayo yobudisa goridhe muzimbabwe pobva vanzoenda nekoko wokurisiwa nemasokisi nebhandi anzibvisa makuri kubuda nemari munhu ari kubuda chitorova kana iri dringi kana iri whisky iwo rutamhura unonzi nekukuku bvisa netirauzi chii zvazvo tumabhegi twako tuneiko kuda kuona andawe yangu iri musichero yangu ko zviri kupinda nekuku munonesana nebano chii chocho what is that is stupid mbavha isitore kuzita scrutinize kunga usunga mabhaudhi chakuti kana ndasunga bhaudhi kairi ndarisunga ndonyaya iripo ndataura ini kule because pane umwe anditaura imwe chinya payandisina kunzisa kuti munhu ayi dzakakwana I don't want asi kuda vanhu paplatform pako vanoita mamezi ekutendekana what is that ndo building iyoyo ndiyo vamwaita vangatira bhabharasi isina kupera iyoyo bharira bhabharasi one day chaita ngozi inodhirika iya because haina kana sense ende hazvina kana chigwa amene papo direction hazvina totira bhabharasi yake zvafana neprakadhi yacho manje zvakasonana kudai tira bhabharasi uku kuita prakadhi but hapana zvine sensi futi papo hapana chavo kuba chete imi mafana imimi even kana ndakuda kumbosvika nekwamuri mageneral imimi imi mukanzwa ye munangagwa wenyu achitaura kuti kwanzi Tagure aite president wenyika muchinatsa kuteerera shasha zvemimi munonzwa sei andikubvunza mimi mageneral acho aripo ipapo musada kuvhiringidza vafana vangu apa indakwamuri imi mageneral acho aripo izvozvizvi imi muchinzwa kuti hanzi uyu kuda Tagurei aite president weZimbabwe. Zimbabwe haisi taundi haisi kwekwe haisi Kaduma haisi Mutare haisi Harare haisi Bulawayo inyika murava makati zii futi imimi ndakwamuri futi mageneral acho imimi ndimuri kuduburwa futi one by one kamari dziri mari dzamuri kutengwa nadzo kaisi ndoda kutaurai imimi mageneral acho muri vafana futi ndiri sekuru haisi kutamba naini piwai mari dzenyu ende munodla makanyarara zvirongwa isai mugomba munozvisise imi kana kutongwa naTagure imi zvechokwadi mimi kutonzi general osaruta Tagure abva napapi apa Tagure apa wamuna kuti musarute imi ndakune imi manje mageneral chi what is that dzakakwana here mumusoro menyu vafana muchenjere mimi mageneral acho mimi tichasangana one day ndobanza ndichazokuza ndini Mr. D tichapezerana tatichaenda kupiwa itokurumidza kugadzira zvinhu zvenyusi voza machabatwa nemocha vasina nenyaya yekusvika nenyaya yemari futi iyoyi
zonakala nezvavafana nevafana vechisitini nhasi ndine mimi majenerari acho imimi tasamona kurubuka kwamuri kuita mavangani pahiro iseka unofarira nyembe yaunobayirwa nhasi mangwana ndiwe futi wamugomba munofarira nemari yamuri kupiwa mangwana kangokuona munanga kuti yakuda kunyumwa nyumwa ka waenda futi chichocho nhasi klasi mbiri yevafana majunior officers nemimi mageneral. Try to organize yourselves mubatane muite chinhu one. Handenefo ziripo chokunetsa chii papa mari zvechokwadi asi kuti zviro zimbabwe zvichitambura imi kana muri 4-5 mondoziva kuti mimi kana muri 4-5 hamene kuda 6 papa mungavhirikidza 16 million Zimbabwe kudai kutosvika kuma 18 million almost 20 if not mistaken. Majunior officers amuina we mangani ndubvunza imi mageneral acho imi mangani vafana vangani mofunga vana kusvika imimi vachava nenzara kudzimba dzavoko vachava nemari yekubhadhara kumba yerendi havana dzimba kunochama 1 room iwaya nemukadzi vamwe maturu nemhuri mari yekutenga mba anoiwana kupi imunotenga mamansoni tasa difference yacho iripo imi mageneral nevafana I'm telling you mageneral mucharohwa nevafana ndikuudzai rambai muchiti kwanzi tauya sarutai muchasarutiwa nembumburu imi I'm telling you. Handataura ndimi Mr. D. Nhasi ndataura ndabatanidzazve nemi mageneral acho. Shinurai. Muri general wehondo, not general waMnangagwa. Muri general wenyika, not general waMnangagwa kana uSiria. Kunzi general ukachinhu chakakosha asi muda uchipepeta. Muchinyengerwa naye Mnangagwa iyo. Nayo vanatagure ivava. Ndakakumaka ima general. Ndiona anosaruta tagurei. Neni Mr. D tichapedzerana. I'm telling you. Ini zvokusati ndichitaura zvisana ndati inini tichapedzerana ini Mr. D. Imi mageneral imimi. Because hamusisi zvamuri kuita. Murungokuduburwa chete makatarisa. Asi ndimi mageneral. Ndasanda kupa simba kwafana. Vafana ndimi vandavimba nemi ndimi vandomira navo kwete mageneral mastupid mbuka dzevanhu. Vatambira mari dzekava. Opo mari kuti yei yekuti kwanzi 2030 hamuna kukwana apa 2030 muchaonera mudenga 2030 irima futi kaneni pamwe ndisipo futi munozvisise ini Mr. D 2030 ndisipo. I'm telling you ndiri dombo ndingasvika 2030 ndati ndiri dombo here ndingasvika 2030 chijema chiri nyamuri kuita ndati ndikuudze inhasi imimi mageneral acho tasai muone kurohwa kwamuri kuitwa mani naMnangagwa asi mangotarisa yopo mari yacho paya Mnangagwa akangona kuti unenge uda kuda isoka anokurova futi nemari yacho iyo futi komaneni kuekita navafana venyu imimi mune department rakabata nyika hamuzi maminista imi maminista vapwera vamani imi ndimune futi temisa nakwa wada rovai futi zvimaminista zvacho izvizvi
chigananga ina mnaonisamwisa manima ye ndati ina mnaonisamwisa ina ndikufemera pamusoro kai ndozita zakana ndikudla kwese stupid zevanhu ndataura ndiri misati chichaimaitiro ndapedza nemi imi masoja naimimi mageneral bye bye